mufungwa zvaiuya, asi ndingati ndambopakura mumashure umu ndichiti 75 takaexperience frustration yakati kurei yokuti izvo hondo yamira and masoja vakunetsa kuti tira kuenda kumusha tapedza training ngatiendei kumusha. Zvinhu zvose izvezvi zvainge zvichiungana patiri and nyaya yoitika ndeyekuti apa tiri kutsvaga futi nzira yekuti toita sei kuti hondo itange. Zvinhu hazvinhu zvisiri kubuda kana murungano izvozvo kuti hondo yakazotanga sei and angamisa hondo ndisu here. Hatizi ndisu takamisa hondo kaizvo. Hondo yakamira nemamiriro yakaita kuri kuZambia. But isisu burden yatakatora yekuti tizotsvaga nzira yekuti hondo itange, dai tisina kutsvaga takaitawo pfungwa dzakangodaro daro, zvaita here kuti Zimbabwe pari zvino inge yakasununguka. Ndiona dai zvisina, but hazvibudi murungano izvozvo kuti hondo kuti izotanga, kuti izosunungura vanhu vakasungwa. Handiti papaita chii chachambouya kuti chinyatsopinda mukati mepfungwa dzedu nenyaya yekuti Zimbabwe isununguke. But chinhu chinokosha kaicho chiya. Pachinokoshera ndepekuti kurwiwa kwehondo, it was not an easy thing. Kumira kwayakaita was not an easy thing again. Nekuzoti itange pane effort yakakura yakaiswawo nevana vemuZimbabwe vanga vari pabasa rekuti vaite kuti zvinhu zvifambe. But zvinhu izvi hazvibudi murungano. Handizivi kuti rungano rweZimbabwe runozonge rwakamira sei kana rwakadaro. Ndosaka tichitaura nemi. Ndinotenda mama. Kuti rungano irwo rutizi rufambisa izvozvo. Ndinotenda. Nekuti chokwadi pana mumwe nemumwe akanga ine basa raaita. Mumwe anogona kutaura pebasa rake raakaita. Nekuti anenge akazvida makore vamwe ndevokuenda 70, 71, 72, 73, 74. Saka mumwe anozotangirawo pa77 pake ipapo kuti azive kuti kumashure kwakamira maimboita mumwe musangano yamaita sei yamaita. Toda kudzoserai kumashure zvishoma. Nhaurwa yeceasefire yakatauriranwa nana Badza apa. Handiti. Kutaurana kwavakaita nekuuya kwavakaitawo nemeseji kuriye vachitaura kuti ndo zvako. Tingati vakanga vanyeberwa zvinhu zvavakabhilivha kana kuti ivo vakazvigamuchira sei zvakazoita kuti muzosvika pakuudzana kuti avapanduka. Ndingati inini chinhu chiripo ndechekuti sezvo musangano mamune rengi dzose handiti kune dare rechimurenga, kune central committee, uyezve ava vanhu vakauya ndi sectorial commander, asi anga asiri sectorial commander posapa, haana kugara ari sectorial commander since he was born. Asi azoita sectorial commander haana kupiwa ruzivo rwakakurisa runoita kuti azive kuti hondo ine malevels ainofamba nawo. Kana yasvika palevel yakadai soyi, pane chinonzi ceasefire. Kana muchinge muchikunda chinoita kuti ceasefire kana ichidaidzirwa haitaurirwe imi ndo pamunofanira kutonyanyo intensify hondo kuti iite sei ikure kuita kuti ceasefire iri kudaidzirwa kai inge ichiratidza kuti right vanhu ava vari powerful. Ndo zvinoita kuti muvenga azive kuti aiwa vanhu ava vari powerful, obva aita sei obva asiya masimba ekutonga. Saka vanga vasingazvizivi. Ipapo tikapata tinonyatsoona kuti havana kuzviziva, but uyezve kutongwa kwakaitika kwacho hakuna kuratidza kuti vanhu vabva kuri frustrated vari kusangoke kunodzimba kuyakuyaku. Saka kutaura language dzinosiyana, asi chinangwa ndechekuti zvavaingata zvidzimura zvokuti ivo vanyatsobvuma here kuti ndizvo zviripo, vodzokera kupi? Vodzokera kumabasa kwavo. Kana kuti izvo havazi kugutsikana, potsvagwa nzira inoita kuti vagutsikane. Nokuti kana munhu une mutungamiriri unofanira kuziva kuti ndiye anotoita kuti unzwisise zvinhu zviri kuitika. Saka ipapa apa handina kuziva kuti zvakanyanyofamba seiwo ipapa. Handina kunyatsopanzwisisa, asi kuuya kwavakaita nezvakazoitika hazvina kuita kuti hondo izofambira iende mberi. Yakabva hondo yaita se
Kaunda akabva angotsamwa kuti hai nini takatosvika pakumuvenga kuti ako ari kuitireko zvinhu zvakadai daona kuti chinhu chikuru chatakainga kuno chekuti tisunungure dai zvinhu zvimwe zvikazotaurwa after Zimbabwe yaita sei yasununguka zvinhu zviri right but akangotora decision tikangofunga kuti pamwe zimwe ngose munhu anowirirana nemwe wake wakarorerana naye asi otherwise hatingazivi zvinhu zvazviri mukati macho kuti zvakamira sei ongo. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe Alvaka imanya manya takabadesa tikichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe Alvaka imanya manya takabadesa tikichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila mumako Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Imimsa wakuru vanga vari kuRio masuja manga ari kufuranda anoti imimi makanga makurelax makanga ngoti magarika sekutaura kwamaita kuti kufuranda kwairwadza ongo uku manje uku makanga makusanyanyisa effort yakanyatsokwana imbonyatsoti jekeserapo kuti upenyu hwenyu nehwekufuranda makanga marelaxa here makanga maita zvainyatsofamba sei baba. Inini kana ndichitarisa ini ndinoona kuti pasina kwanga kwakarelaxa chikonzero chiri chekuti kufuranda kwacho taikuziva mamiriro ako ende taitopinda ndambotaura takaenda nekumavhonde ndikapinda kuenda kwana Zimunya tichienda kundoita reconnaissance kupi ku Grand Reef kureva kuti izvo taitopinda munhu matambo ogara tichiita sei tichifamba tirimo asi chinhu chiripo ndechekuti kana kunze ikoko yakuyawo kwainge kwakaoma training yaitika yanga yakaoma yanga isiri training yakapfava ende kuti munhu anzwisise iwewe ndionenge uchifanira kuti uratidze kuti zvauri kuita zviita here kuti munhu anzwisise agozondokwanisa kundosurvive ari kupi ari kufront. Saka muchiona kuti ndofu dzimwe dzaitika hadzidzo kuti vanhu vatadza kurwa asi kuti pane relaxation iyo yamataura iwe yaikwanisa kuitika futi kupi uku nokuti mamwe mareports aisvika aitoratidzwa kuti vanhu apa vanga varelax apa vanga vakamwa doro isection hakuzi kuti vese vanhu kunzvimbo ikako apa akazobatwa ari kuvasikana zvimwe zvinhu zvakafanana naizvozvo tinova zvinhu zvataingotora kuti ano ndo zvinoita hondo asi kurelaxa chako kwatingati munhu wairelaxa chinonetsa pakurelaxa munhu kuti arelax zvino muri pamba muri kurelaxa muri kunyatsoziva kuti security yenyu yakakwana hakuna chamuri kutaridza kuti chiri kubva uku kana chiri kubva kupi saka zvinoita kuti ndo inonzi relaxation yekuti unobva wakangana kuti uri kuitei but apa nyaya yehondo yakanga iri chinhu chokutanga nechokupedzesera why munhu wainge uchifunga kumusha kuti nai kwevabereki vandakasiya vai vapenyu munomboziva zvazvinoita zvandakaona ndakaita 2 years ndaikwanisa kuti ndikataisoso ndoona vatapfuma kuti avo muvisionary asi pakasvika nguva yekuti ndichitarisa kuti hama yangu vakamboita sei ndoona fesi dzikitiza dzehama dzose zvokuti unenge usisina hama nokuti hama ndonge uchiifunga mubrain asi waizoziva chiite kuti zve ndina mai ndina baba vapenyu ndina sisi ndine munin'ina vapenyu usingazivi ende kuenda kwandakaita ini ndakaenda hanzvadzi yangu ichibva yanditevera ainzi Deria Mushore. Deria Mushore asvika uku akanga akunzi Chiedza Mabhunu. Takadzoka tese zvedu iye asi ainge ari kwake ega anga ari kutembwe kwakutungamirwa naEtherton Shungu. Inini ndandiri papi ndandiri pachimoyo ndo pandandiri pa headquarters pa training wing. Saka muchaona kuti pfungwa dzinenge dzisina kunyatsogadzikana ungarelaxe but 2 minutes zvechi3 unenge kufunga kuti saka kumba kwedu chaiko kwakambomira sei chii chiri kumboitika iko kuya
wanga usingazvizivi waizonzwawo futi sezvakaita hondo payakapinda nemukumbura umu dzimwe dzimba dzakavharwa Smith anga achine chiki dzakanyanyisa kuti vanhu vatema vangakwanise kunge vachitidena so zvainge zvichimubhohwa zvakanyanya saka munoona kuti akakwanisa kunge achitovhara dzimba nehuku nembwa zvakavharwa zvese kuti zii zvokuti vanhu ivavo havana kana history yatinokwanisa kutaura nezvayo nhasi uyezve shungu dzinenge dziripo ndedzekuti izvo zvinhu zvaikonzeresa kuti zvinhu zvidai izvi sekufamba kwamaita muchiuya kunokosha chakuri kundikoshera ndechekuti hungu nyama inoenda but mweya unosara unenge uchitambura kuti nhai mweya zvino izvo zvinhu zvazvakaita saizvozvi zvaireva kuti inini ndainge ndiri munhu chandakanyanyotadza chinenge chiri chii chaizvo but uona kuti hapanai saka hauzoziva kuti ndo zvinoita here nyaya dzezvematongerwo enyika kuti dzinosvika paextend yekuti kunoraswa vamwe I don't know but ndinongori nechikumbiro chekuti dai tikakwanisa kungoti tiunganidze pfungwa dzedu sevana veZimbabwe titarise kwatakabva tizosiyirawo vana kwavari kuenda kuti upenyu hwenyika hutsige huve nechiremera huvewo nenhoroondo yawo ndo chinhu chikuru chandinokumbirisa. Handei pakunyora mugagau document ongo makashedzana mukaita meeting taitogara tichitoshedzana taigara tichiungana ndamboti taure pai kuti taipinda taiti tikadya kuma7 o'clock tongoenda kubreak half 7 tofanira kudzokera mumesi tichitsvaga nzira yekuti toita sei kuti hondo itange nokuti hondo yanga yamira zveshuwa saka muri imomo matotaura kuti pakananga paine mumwe anga akati dzidzei mbichana vanga varipo vakati kuti hatingati here kufunga kwevakati dzidzei kwaidzvinyirira vasina kuti dzidzei nekuti imimi munogona dopamenzanzo sewenyu ndoti comrade Ridho haana kudzidza asi signature yake iri pamugagau document zvekuti nhasi anogona kuti akazvitarisa kaona kuti but zvandakasainira paya payaka ndakasina kufunda paya ndakaitiswa mataura kuti pane clause yakanyorwa kunzi Bob is the best angaona chii munhu iyeye akapedzera ati Bob is the best zvaiitika padraft kana panyorwa handiti paitanga kungoitwa rough paper then zvochitorwa zvochiiswa pamanje paclean sheet kuti zvinyatsotsanangura zvaidiscusswa ava president ava kana vachinge vadai sezvizvi kureva kuti here ineso tikafa tichangofa zvisinai ngofa sesvesve kana kufa sembwa inongoti ikafa inongoraswa kwakadaro so nefrustration yatainayo zvinhu zvaidzimba kuti saka takatarisana nerufu but rufu irworwu rukauya sezvarwaita kune vavavo nekwatiri isizvo zvakadai so tinongonzi ameno tinongokosha kana tichinge tichifema chete saka frustration yekuti pazonyorwa document after Zambian government yataura kuti munhu wenyu apfuura aenda kupi aenda kuAmerica zvava zvakasangana nefrustration pandingati inini pasina pakaitira initiate nevanhu vanga vakatiendei pamberi mbichana nechikoro inyaya yekuti izvo right takwanisa kurwa hondo utungamiriri hwesu hwakasungwa ndisu taita initiate tasvika pastage yekuti Smith abvuma kuti hashuwa kunofanira kutauriranwa then vakuru vasunungurwa vauya vanhu vakatidzidzei vakaplaya role yavo but role yavakaplaya vakanga vasisa play nesu vaiplaya vari voga neruzivo rwavo because hataizoda kutsvaga zvinhu zvakawanda zvokuti vanhu vanonzi join as individuals zvazviri zvinhu zvazvisinei nesu kazhinji chedu chataida isisu ndechekuti patakavhura ndevu patakavhura fura ndehondo taida kuti hondo isunungure nyika tiende kumba kwedu tinodya sadza nederere
zvimwe izvi zvimwe izvi aiwa zvimwe izvi tatinei nazvo zvakanyanya zvaa zvine iwo uyu akati kuti izvi aiwa taida izvi zvikuru zvinoita nyika yedu isununguke then tasununguka navatofuma takutoga mafuta enyika. Saka tichitarisa Bob toda kutarisa period yehondo kwete 1980 tishuyawo tiri papo auya munhu wamasarudza saleader kuti is the best. Was he the best? Dzokererai. Bob auya pane mugagawo iri kutaura kuti Bob is the best. Is the best. Auya munhu wamuri kuti best. Takutarisa in terms of leadership qualities then kubva paakauya kusvika 1980 muchikombeya toti navastory. Was he the best? Sevanhu semunhu wamachuza anga ari best. Okay. Semunhu wamachuza anga ari best. But chinhu chiripo ndechekuti kana makuzogara unoona politics idzi tazonyatsoziva kuti dzinotaura zvinhu zvakawanda. It is because yekuti tichitarisa mukatarisa kana even a slogan pamberi nekubatana pamberi nekuita sei kubatana kwekudai kana kuri kwechokwadi chaiko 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 kunoburisa chinhu. Kubatana kana kuri kwepaslogan akuburise chinhu. Pamberi nekubatana ndiri kubva pano ndiri kundoita zvangu ndega uko ende anonditsura pachina ndiri kwangu ndega ndiri kuita zvinhu zvangu ndega. Ino ndo panotinetsei politics dzedu dzemuAfrica idzi kuti tinotaura zvinhu zvatisingaite. Tinofanira kutaura zvinhu zvandinoita. Vatavuma ndichakupai mbudzi ndafara chaizvo nezvamaita. Zviri kureva kuti mbudzi iyoyo kana ndichikupai ngandikupei zveshuwa mbudzi iyoyo. Ngandirege kukupai mazobvunza kuti kombudzi yamakataura pamushori yei kureva kuti handimukona kuti mabvunzo vamaita hamuzi kugusikana ne ndo zvinhu zvinofanira kuitika mukati mekurarama kwenyaya dzedu dzenyika yedu yeZimbabwe. Zvinhu zvatinenge tichipromisana ngazvingova zvinhu zvinofanira kuita saizvozvo. Tinongoriwo vanhu vakafanana nevamwe vanhu. Tinodawo kurarama kwakanaka kwakangofanana nevamwe. Asi zvinobva mukunge uchiyeukwawo. Ukayeuka unoziva kuti uripo. Kana usingayeukwi tinongomirirawo musi wokuti sezvakaita August ari kuuya toyeuka maheroes edu akatisiya kubva ipapo tichiita hameno zvedu zvichienda zvakadaro. Saka ndeni chingotarisa kuti inini dai Zimbabwe tikafamba nenzira yakafanana nayo yekuti ngatitaurirane ngatingoita zvinhu zvinoraramisa nyika yacho irarame zvakanaka. Wongotoziva kuti mune maconstraints arimo, but maconstraints arimo kunde kunge tatangana tikati ngatichere tsime timwe mvura tinorichaya mvura yakabuda tikanwa handioni chinombotadzika muno muZimbabwe. Saka ndingati ndiwo panewo pfungwa dzangu ipapo. Hande pana Nyati makaona ari kwemimi Nyati ndakamuona ndichienda ndabva pachifombo ndichienda paRumhezi painzi paRuwangwa ndipo ndakamuona ari base commander. Saka ari base commander udaro Nyati aimbouya here kufront kana kuti aitogara ipapo pemini. Toda kuziva kuti kutengesa kwake akasangana kupi nemarhodesians pavakazowirirana kuti aende nevanhu ava kucamp. Ndinotenda Nyati zvaitika ndezvokuti kana vanhu vatraina vaenda Kongwa vombondozorora chimwedzi vachisimba sezvo tambotara nyaya yekuonda yataitaura iya uri patraining. Then wobva ipapo kwakuzoenda kupi kuLusaka. Lusaka ndo kwaizoishiwa mapfuti wochipuwa mafrance. Saka iye akaenda kufront yekuBBZ yanga isiri yekuMMZ ku Northeastern border anga ari yekuBBZ ndo akasiyiwa pabase ndobva atova aitwa base commander. Zvaireva kuti material yaisvikira pabase iye nevanhu vasati vatraina vaya vakafanana nendakambosvikapo paipai voita sei votakura zvombo zvoenda kuna Zambezi. Saka haana kunge apinda mufront right. Yepo hondo yatanga 70 tikati yatanga 76 hondo yatanga 76 ndopa akaendeswa kupi kufront. Nepo kufront anga asingakufariri sezvo anga ajairirawo zvekugarawo kupi zvekugara kunze kwatakachitaura kuti vakarelaxa handei
saka iye akabva aita sei zvaimudzimba asi haaitaura but Yeah. iye semunhu akambenge ambopractice kukomanda ari kuluwangwa kuya akaitwawo kuti aite chi aito section commander kupi kufront kwaaendawo saka akanzwa kudzimbwa kwakatonyanya kwakaona kuti no kana nyika inosunguka rinoona chimwe chinhu chaingoitika kazhinji havazi ndiye ega akazviita kunotorina vamwe aitotiza voenda kwaSmith aitanga kutasara gore rapera kuti svondo rapera mwedzi hapana chiri kuchinja ende Smith maiziva matauriro aita ati bveni arifera akatonga munyika muno maakutaura nyuzi dzake dziyazi iye unoti saka hapana zvatiri kuita kapa saka tichangofa pasina zvinhu zvaita sei saka bheta kuti nditombowanewo life aitsvaga life yakanaka hamuoni kana paakabatwa asungisa chete chaakatadza nechekuti akasungisa mamwe makomrades daakangozvitizira ari ega it was better but munozoona kuti kana panoitika chinhu panongobatanidzwa zvinongoitikawo kana muhondo matara tichiti vanhu vakavharirwa dzimba so forth vanga vasina bvute iye akasungisa vanhu vanga vasingadi zvekuitwa izvozvo iye akangoda akangobvawo akaenda ega adzimbwa nehondo isho akadzimbwa kozi kunyepa bva aona kuti ndiite sei ndiende asi kwaakaenda ikokuya futi anga asingazivi kuti havanzwi tsitsi bhozi kwaaidzokera kueka kwatoziva kuti basa futi raakaita tiza riya ndo raakazondopinda futi achidzokera futi kupi nyange zvakakaurayisa vana panyadzonya but iye tingati dai anga aripo tingamuti anga achembera dai achifemawo zvakanaka but nenyaya yekuti pfungwa dzakagonga dzinokwanisa kungoparirawo muridzi wadzo zvisina kuita musha nyati anga asina kurwa hondo ndokutanga kwaangaita kurwa hondo 1976 ndobva yamurwadza hongo handipa marecruits aiuya evachisikana hongo vakauya zvakawanda zvakaita sei patraining apa zvaifambiswa sei marecruits echisikana aiuya zveshuwa achiuya chaiitika ndechekuti patraining they were not considered most panyaya yetraining vaizotrainwawo kuitira kuti vabatewo mabasa akafanana nekunana medhiki nenyaya dzemakicheni nenyaya dzekushandiro vakuru and so forth training yevasikana yaiitika but yaiitika pane request yokuti pane zvikuda kuti zviite sezviri but kuti tiri kutraina vasikana chaizvo nekutarisana nesituation mamiriro yanga yakaita kumusha kwaida reinforcement apo neapo sezvo fosi yedu yairwa yanga isina kusimba yaisimbiswa mupfungwa but paground chaipanga ari nemasimba akati kuti ndiSmith saka aitibvuta zvaidawo mareinforcement nguva nenguva kuti ite saka zvaita kuti vasikana vakanga vatraina kuvaizoenda here kuyakuyawo kwakusingaendeki fire rimwe yakazviita but vasikana vakarohwa mazamu vakaite vavengi vakangoti hatirovei chete mabreast aya ndokuti zviite musha vakarohwa zvikatooneka kutoti aiwa zvigone kuti tiise vasikana muhondo hongo asi mabasa vaiita handi pacho vanhu chamaita muri kuri maichifambisa sei endi zvainzi chinangwa chacho iko chivanhu taitori nana sekuru Chipfeni nana sekuru Chidya Mauyu vakanga variko vaitaura zvinhu zvaienderana nezviri kuitika muhondo vaitsura but kutsura kwavo dzimwe nguva kwakusinganzwisisikwe ngatiti takatisika kunzwisisa ndima muri leadership saka pane paijambwa zvavaitaura vachiona kuti chivanhu chakanyanya hachizoita sei unongozivawo munhu kana uri mukuru unosvika paextend yokuti unotora zvimwe uchirasa saka vanga vasinganzwisisike but zvinhu zvavaitaura zvinhu zvisina kumboposa gwara ravaitaura naro vakataura kana even pana president vedu vatisiya vaitaura kuti mimi chakati but muchadzimbikana pamberi apo muchafa nokudzimbikana vaitaura saizvozvi but kuti tizotoro tizviite serious zvisingaiswe musoro hongo
chikonzero chaicho chamakasungirwa changa chiri chii? Chikonzero chachiripo ndechekuti pabva vanhu kuGeneva vana vaTongo valeti Tongo navana Joseph Murenga vana vakanamba kakati kuti kakasungwa uyu comrade Dzinashe Machingura uyu akabva aisa ndiro yake ega no imimi mabvawo kuimimi ona itatanga hondo ndisu taita sei and so forth saka munofanira kuti muite semujoin as individuals ipapa ndo pakatangira kukanganisika nyaya yose ipapo but it was not everybody's initiative yakanga iri yavo ivo sezvo vainge vari pa higher echelon ongo zvazi avakati no avakati mogoti tizoti tijoin as individuals why isisu tiri vanhu vaita sei vakaita kuti hondo iyoyi muzoiwana iripo muzoita zvese zvamaita kocha zvazviri papi saka hurukuro idzi dzaitwa naivo uku but hurukuro dzavo dzasisine zvinangwa nesu vamwe isisu asi kuti otherwise chinangwa chakazopedzera chokuti no sezvo tatiri tose pane zvakaitika zvose kusvikira pazova nekusunungurwa kwavo otherwise ndofunga ndo pakaita nyaya asi pfungwa chaidzo yadzisiri kuti isi taida kusunungura nyika ndochachiri chinangwa vanhu vakakusungai havasiri here vanhu vamakakoshesa pamukakao document? Ndiyo. Ndiyo. Zvinongova chibhandi chacho. Ndo vamakati is the best ka. Ndokuya ndokuzokutsvaira. Ndokuvharira. Hande upenyu mujeri wanga wakamira sei? Upenyu mujeri. Anyway, taiva tine Frelimo. Saka Frelimo yaidzidziro kusungawo sezvo vanga vari musango. Ende vanhu vanga vane ruzivo rwavo rwechiputukezi kwavo ikoko. Taigara mushe pamwe pacho taigara zviri right navo but oni taigara tiri ngori vanhu vakasununguka rusununguko rwuri restricted rusiri rusununguko rwe rwakati pfachukira. Sa ivo vanhu vaikukusungisai vaimbouya here kuzotaura nemi kujero? I still remember vamuzenda vachizombouya tikakurukura but vakauya tikakurukura. Vanga vauya kuzoti chii vamuzenda chamakakurukura navo? Vakanga vauya ndofunga kuzotauro nenyaya yekuti mamiriro anga akaita zvinhu panguva yanga asina kuita mushe. Vanhu vaifanira kuti munge muchibatana muchiita chinhu chimwe chete nokuti basa ranga riripo guru nderekusunungura nyika. Vakataura ongo. Saka but chakazoita kuti musazosunungurwa chii muenderere pamberi nekurwisa muvengi? Sezvo tatine vanhu vanga vane ruzivo rwakati kurei zvinoreva kuti izvo vanotyisawo futi munhu akane ruzivo rwakati anotyisa kungosunungura vamwe anozotarisa zvinhu kuti zviite asi handaiona chaitaza kuti zvisununguke. Ende uyezve zvaitika kazhinji muhondo umumu mainge mune matypes evanhu. Some were good fighting vachirwa mufront, some were good makuhwa vachiita makuhwa kuti akakufuremirai muno zvinotokubatai kuti ndizvozvo sezvo kwakusina koti yaitonga kuti right iwewe chapter yakati iri kuzoti watu chapter yaingova musoro pemunhu anofanira kunge achifa uyu because aita zvinhu zviri wrong. Kana atoda so watu zvakutofamba naye ipapo because vamwe vati ari mess kazhinji waiti ukaona zvinhu zvichi vanhu vakuti ari mess
kuradza kuti kuda kuti munhu ari kutora decision asadzokere shure aende mberi pasina any investigation yaitwa. Saka zvaiitika zvakadaro. Zvaiitika zvakadaro. Saka imimba maigara matopa verdict rekunzi these ones are guilty. Kaunti makanga makasungwa zvekuchengetedzwa mainzi muda kuzouraiwa, muda kuzogara 15 years, muda kuzoita sei naSamora achiwirirana neleadership yenyu ZANU-PF. Ya sikuona kwanoita ini ndikokuti Samora akaona kuti pano vakaplaya role hombe yakanaka. But mavhiringano maita hameno kuti mavhiringano kupi kokoko. Asi these people vanofanira kuti vasudurudzwe hondo iite sei izofamba mberi. Haina kuzofambira mberi zvaimakore akawanda. It was just 78. After 77, 79 yakutoenda kuceasefire. Saka pavaenda kuceasefire maitoudzwawo imi kunzi ndozvakuitika. Saka akazoya chikudziva kuti you are free makunokwira ndege makuenda Zimbabwe deni. Hakuna. Kunze kungoti chete ivo veMozambique ndo vakarenja rwendo rwacho rwese kusvikira tizobhururuka tiuye muHarare. Maiti muri kuenda kupi? Taenda kumusha kwedu, takati tiri kuenda kumusha. Kune vanhu vakakusunga ndisati kuti imi muchitokwira ndege maiti because muri kubva muJerika. Kuti ngambo dzakasungwa so bawo zvaiitika kuti chatakaona ndechekuti takasudurudzwa. Anditi vane mhosva nevasina mhosva vabva vasudurudzwa vandomira uko. Then zvinhu zvavo zvaita sei zvafamba zvichienda kusvikira pakuita sei pakupera kwazvakaita. Asi otherwise kuti titi kusungwa unenge watogara muJerika watova nemagadhi vanenge vachikutaridzai kuti raiti imimi muri vasungwa munofanira kugara makadai. Matongwa maita sei hapana chakatongwa, hapana akanzi ione mhosva yakati. Dai zvakatongwa dai varidzi vemhosva vakanga vanayo vaibatwa nemhosva, vakanga vasina mhosva vakanga vasina ende havanenge vasina. Asi kuti zvimwe zvakangowanda zvaiitika muhondo sehondo. Mona vamwe vanotori vanhu vakatopfuura vasina zvavakaita. Ihondo hapana zvokuita sizvo. Saka masvika paSalisbury airport mumwe nemumwe akananga kupi? Pane kwamakaendeswa zvakafamba sei baba? Aiwa takagara takaungana takadaro. Ndofunga uyu andiani ndiSoms. Lord Soms. Ndiye naika. Takagara takangoungana takatozoparadzana. After paita ma-elections. Ndipo takaparadzana. Takangora takangoungana. Anditi. Muzukuru wenyu makaparadzana papi? Muzukuru zvakaitika ndezvekuti muzukuru tapedza training pamugagawo. Wauya ofisa wandakapromotwa naye mwana ndisina kuziva zita rake ainzi Amon Marufu. Taizongomuti Chimukute. Ndiye akabva aita sectorial commander wesekta yeMavhonde. Saka sectorial commander aigara kuborder uko achiitira kucommunicata kuriye nezviri kubva kufront. Saka akaona kuti mukomana uyu hanzi uyu ndokubva vaita sei, ndokubva vamudzora kubva auya kupi abva nokunhingi kuriye kwaakanga ari uko. Because zvaiitika ndezvokuti aiti kana pfuti vamwe vachinzi kava iye haazvinzwa aizonzwa pfuti kuti ndobaizonzwa kuti ndobozoita sei. Saka wakaona kuti hakwanisi kunge achiopareta mukati. Ndobva wagara naye anga ari munhu aichengeta material yehondo yaichererwa apo anditengi apo pochererwa mabhuzi ebazuka pochererwa kuita kuti varumba vengi vasaite sei vasakwanise kudiscover nzvimbo dzine zvombo. Saka iye ndo zvaakanga akuita. Saka imwe nguva ndakaenda kuMavhonde taiva shamwari naAmoni takatraina tose pamwe chete. Saka ndakasvika kuMavhonde ndikamuona ndokubva andiudza kanzi iwe tine uyu anonzi Jethro ari kunoko. Takati Jethro muzukuru wangu. Taitaurana chokwadi tiri tega because kana vamwe vaitauranawo futi vanga vana hama dzavo taizviona.
Kanzi saka toite nayi iwe hazi kukwanisa kuni kunokufutika kune kwakuda kuita threat yekuti murungu varungu vanoda kubhomba futi chi ndikati no kana zvichigona zvingaite here kuti izvo auye kuzogarira kuri safe ndobva ti no problem hapana chakaipa paakandodaidzwa akaramba kuuya akaramba kuuya ndobva tangu mission andafambirako ndapedza ndobva ndadzoka kupi but chakazoitika ndechekuti pakabhombwa iye ushu akabhombwa akafa Amon uyu sectorial commander akabhombwa akafa ndopaakafira futi naye ongo hande pamisheni yenyu paGrand Reef kureconnaissance chii chamakaona chamakadzokera nacho kuri chatakadzokera nacho ndechekuti takadzokera neinformation yaitaridza kuti paGrand Reef pairoveka ende pakazorohwa pairoveka information yanga take us through how did you recognize maifamba masikati maitenderera maifamba usiku maita sei ipapo kuti mozoenda nebag reinformation kuti akomana panoroveka poza mukangosvika kamoda panoroveka tiudze kuti maita sei kuti muyatsona kuti chokwadi apa panoroveka pakazorohwa hongu ndakasumuka negrupu rangu takapinda tikakwira makomo ana hamcha kwaitonhora tikatombokwidza moto muzimwe zigomba but taikuidza patozoti pane muto miti yekuti utsi unopinda mumashizha uchizoenda wapararana tichibva ipapo tichibva tapinda mazimunya kusenseni ndotatanga kutsvaga information nayo chinzo maoparetero avari kuita tikaona kuti ndo maoparetero avari kuita ekuti vari kupota vachiita sei vachituma vanhu vamwe vane CV vachienda kupi kumamisha uko vachindotsvaga information right so nguva iyoyo hakuna ivo vanhu vavakatuma tikabva tazokwanisa kunge tichisebera even it was after tawana information yakazara yokuti vanoopareta kana kwakumasikisi vanoridza pfuti kakuzi kuti vari kuridzira munhu vari kungoridza kuti varadze kuti tiripo vozoridza futi ziti 11-10 somewhere there saka ndokubva taita sei tati toita sei pano ndokuti apanapa panhu pakaoma kuti pangosvikwa sezvo vanhu vakungosuspectwa saka zvinhu zvainge zviri munjere sevanhu vanenge vari trained kuti unotsvaga munhu ane benzi asiri benzi vamutraina ubenzi ubva apenga vakutongoita zvimwe zviri kwiye for a given period sokuti vanhu vanenge vachiona ivo vanenge vachiona kuti apa tibenzi of which one of the days anosvika pai anosvika pakamba noubenzi wake vachipengawo mungoti chibenzi chechi chasvika pano nhasi chibenzi ichi then uchiregerera pati hachizi chibenzi chiri kunotora information yose kuti apo pakadai apo pane recoilless apo pane pfuti yakadai pane heavy machine gun and so forth zvese izvozvo kana vanhu vachiuya vakauya nekueast zvinoita zvakanaka vanhu kana vachiuya nekuwest hakuri right uku hakuite uku because hakuna itereni yakanaka saka zvinizvi zvaizobatsira kuti kana information iyo taitora tobva taenda nayo tosvika tobva taratidza kuti right kunofanira kufamba nemasoja ndekuku kunofanira kuenda pfuti dzakati ndokuku uku hakufambike ivo futiwo vaizivo kuti kana kunenge kune kubani kwavo vaisa mamainzi kuti any attempt yekuda kupfuura neko unosvosangana kumwe kwese kunenge kune cover vaiisa mapatrols vachiita ma360 avo vachipatrola but vaiva nenguva dzavaipatrola ufuichita capture nguva idzodzo ivo vachibva mukupatrola isusu takupatrolavo kuitira kuti tikwanise kuwana information vanhu vaamukati mekamba saka pamisheni yenyu yese hapana kana kuridza pfuti wamakaita aiwa haibvumirwi kuridza pfuti
ende ipapo kana nyangwe zvikanzi zvazoitika kuti masanganikwa nemi chinhu chinofanira kuitika ndechekuti information inofanira kubvarurwa zvachose ya inofanira kubvarurwa kana kuti inofanira kutobvarurwa information chiripo so that vasazive kuti makusenzesa nzira ipi mati makasangana nehanzvadzi yenyu chiedza akazoteera makazviziva sei makasangana ikoko chii chakaitika hanzvadzi achitevera mashure akandiwana ndichiri pachifombo akandiwana ndichiri pachifombo ndikazomusiya pachifombo ndichienda kurumezi mukuru wangu musi wamakaonana chii chakaitika takafara but kufara kwedu kwakuri kwomuhondo hakuna excitement kufara ona kutaura kuti watera takangobvunzana no ndakazotera akatera nevamwe 3 vachizobatana nevamwe mudaro wenu vachizo rwendo rwaidzimba pakufamba kuti muri kucrossa kubva toti isi tabva mukumbura bhera takaita nani takatakurwa nemota yabamunino naitaura but kubva mukumbura kuenda kunobata chifombo cross country kaya netsoka kusvika masvika kuchifombo saka akazokwanisa kudzoka akadzoka ari mupenyu wake ungu akazenga amedhiki imwe muno makazenga achianesi semunhu akagara ari medhiki ungu saka mabva imimi after my elections ndokudzokera kushamba ndokudzokera kushamba ndokundogara kushamba ndagara kushamba ndanda kutofungawo maproject ndakamboendawo paRange House College ndikabva ndandotorawo chikosi chesize yangu chebusiness management ndokubva ndaita sei ndakumbobata asi ndichibata kudaro ndaisangana nemafriends vakati iwe unofanira kuti uye kuami because role yawakaplaya uyezve iye zvino nyika isati yanyatsosimba you can train vanhu tikatotanga imwe hondo muno iwe nokuti ndozvaunga uri uchiita ikoko saka iwe uya kupi uya kusaidi umbobata uri kuami ndopa ndakadzokera kuami ndakagara kusvika 95 ndikati ndaneta ini ndakangoona kapackage kacho kari nani ndikati bheta kuti ndiite se ndisiye ndipinde mupackage muchisvika kukumba musi wamakasvika muchibva kuSalisbury makasvikona pamba painani ndichisvika kumba ndakasvikona pamba pana mai pana baba pane chimunina changu chachadaiwe chachadai so ndakamusiya ari mudiki nehanzvadzi yangu vamwe vanga varoorwa vanga vari 2 hanzvadzi 2 ndokubva handakasvika vanombondiziva ndikatogara navo zvangu tikatoswera vasingazive kuti ndiani saka imaiti ndinani naisati ndataura kuti ndinani zvangu ndakangonyarara vachingotarisa kuti munhu uyu tokupi auye pamba pedu ana baba vanga vazipo vanga varipo namai vese tichitotarisana kufesi kudai vaitokuziya kana saka vaiti menza ari kudii vakangonyararawo svika ndatotenga hangu nekamari kanani nako tatenga chichi zvese adoro takutonwa tiri kutandara ndazoona kuti vanhu vakuramba vachitambura ndakatorara kutorara muchapuwa pekurara pavenzi pekurara vandarara but mwoyo mangu ndaingofarawo kuti ndasvika pamwe ndaona vari vapenyu ndivo chaivo ava asi mumusha imomomo vanhu vanga vari mukipi saka vanhu vaindiona havana pana akamboziva kuti ndinani aiwa kana asi ndo vanhu vakaiswa mukipi vaibva mumusha mataita semandairarama ndiri saka ndakatorara kusvika mangwana kuseni tanyatsogara tanyatsoona kuti zvinezvi vagadzikana ndopa ndakatanga kuzovaudza kuti muri kumboziva kuti muri kutaura naye aiwa mwana wangu ndikati ndini mwana wenyu chaiwa muri kuti mwana wangu ndini ningi nekukomoka akabva wafenda baba wose munhu womurume akanga akasimba
akangovara akangovara waingoona tears of joy ava kuzotopa paipai vapengenuka kwakuzonyatsokwazisana kechipiri takufara zvakanaka ndokusvika kwandakaita musha. Saka akatanga kudzoka kumba ndiani Chiedza kana ndini Chiedza akanga ari kuIngledon kumanyeni ongo ndoko akanga ari akatozouya paipai ongo. Saka shoko makaziendesa here kuti muzukuru akafira kuhondo chimwe chinhu chakaoma nanhasi kutaurira vabereki kuti mwana wenyu achadzoka? Zvakati omei zvakaoma zvishuwa sematauriro amuri kuita. Ndaitaura navo ndichiti anomufunge vanhu vasati vauya vakawanda, vamwe vakaenda kuRomania, vamwe vakaenda kuYugoslavia, saka vasati vauya ndofunga tichangoona 2-3 years 4 years down the line tokwanisa kuona vachiita sei vachiuya, asi ndaiziva kuti hapachisina. Ivo vazukuru vaviri ivava, uyu wandinaye pachimoyo wakaita zvokunditiza uyu akazosvikosangana necrossfire yepovhu dzeMozambique. Vanga vachine security yakaomarara kwazvo kapaya, zvokuti vakaona munhu vasingazivi mai vaitonetsana kana kuponda vaiponda, saka haana kufa kuhondo. Aiwa akafira ongo. Saka makazovaudza manje? Zvakanditorera nguva kuti nditaure navo, zvakanditorera nguva, uyezve baba wake anga ashaya, mai vake vanga varipo but vanga vakugarawo kumwe. Handina kukwanisa kuti nditaure nevabereki vake chaivo, asi ndakataura nevana baba mukuru, vana sekuru, vamwe vakoma vana nhingi vake munhingi wekwana baba mukuru ongo. Handitika kana shoko rakazosvika pakanaka ongo. Tichivhara chirongwa Comrade Rido ndizvo mapfumo Comrade Rido Pfumo ongo. Mune vanhu vamakatrena vakawanda ongo, vakauya kufront, vamwe unfortunately havana kudzoka, asi vakanga vakadzokawo 1980 vari kumabasa akasiyana siyana ongo. Vari kukuonai pazuva ranhasi. Message yamungade kuvaudza, yamuda kuvasiyira pazuva ranhasi ndeyekuti chii? Ndingati ndinoti aiwa Ishe vakuchengetei, nokuti kubuda kwatakaita muhondo hakuzi kungwara kwedu, isimba raShe nemidzimu yenyu. Saka ngatirumbidzei midzimu yedu nemusiki, murarame muone Zimbabwe kwairi kuenda. Ndinonzwa kufara kana muchinge muchizoonawo Zimbabwe sekuona kwandiri kuita. Mundinamatirewo ndive ndinorarama, ndionewo kuri kuenda nyika yedu yeZimbabwe. Saka ndotenda zvikuru kana muchindiona nokundiziva sezvindoziva kuti vanondiziva varipo. Ndinotenda zvikuru. Handitika. Saka Nyati paakadzoka mamuri kupi? Nyati paakadzoka ndandiri kudzoka paakazoya nevatengesi pakabhomboka pa ndandiri kuChimoyo. Mamuri kuChimoyo. Hungu ndandatovine zviri mwedzi ndabva kuMorogoro. Ndatauya nemapinduzi, shipi yemapinduzi. Ndofunga ndakaita nemota 3, mashuttle bus 2 neBenz 1313-1. Ndakaenda ndichidriver imwe shuttle bus. Tangoti gare ndofunga mwedzi kuti mwedzi nemasondo. Ndo patazonzwa nyaya yeNyadzonya kuti Nyadzonya yabhombwa yazoita sei. Mumwe ofisa bedu ainzi Kaguri akanga ane shuttle bus, ndofunga ndo yandakauya nayo yacho. Akapfurwa akasvika pavanga vakakemba vasati vasvika paNyadzonya. Ndiyo victim yekutanga nabodyguard wake, asi bodyguard wake Mwari nemidzimu yake yakarwa, akarohwa but haana kufa. Asi uyu ofisa uyu aienda kuTete kuti andoisa consignment yechikafu chekutembwe. Saka akabva aita sei asangana necrossfire, akarohwa achibva mupisira mumota iyoyo. Uyu akangoponawo pachideni uyu, ndipo paakaponera.
saka mupenyu hameno kana kuti andichaziva zvangu kwaari asi munhu ari kurarama anongofanana neakararama pakubhombwa kwavachitepo ndo kudhara rweniko kwanonzi Sadhati ainzi Sadhati remuhondo mupenyu akararamawo patragedy yakafanana naiyoyo ongo dai kurunzi muri kusangana Nyati nhasi matarisana naye maimubvunza kuti Nyati ndaimubvunza kuti kuiwo waiwire kuhondo usingaide ndiwo chinhu chandaimubvunza iwo unotyawo nemuchuchu wako wakuzourayisa vana vevanhu vaifanira kuti vanga vachirarama dai vakafawo vachisunungura mabhunu vachirwisa mabhunu zvaitobatsira kuti chikamu chikuru chemabhunu chainge chaita sei chaiparara nokuti vanhu vakawanda vavakaurayisa saka ndaimubvunza kuti naiwe Nyati chawaida chii iwo waifanira kugara kumba kwenyu oenda kundofudza mombe nokuti ndo zvakajairana newe kwete kuti ungochirwira nyika nokuti zvazviri zvikuru kwauri haunga usingazvigona ndo zvandaimubvunza izvozvo ongo Ridho rakabva kupi Ridho taiti kana vanhu marecruits auya akaenda pamugagawo before vasati vatirena vaipiwa mazita zvinofanana taiti zvanimono zita rake harizi rake asi ndo raakapiwa asvika papi pamugagawo ndo vakatipowo mazita ana Ridho Pfumo iwaya kuti tiri vana Ridho Pfumo ungu saka Gibbon rakazoita sei Gibbon rakafofeita rakafofeita vatapfuma Gibbon rakafofeita charakafofeitira ndechekuti ndakaona zita racho harizi kutaridza kuti izita here zvariri kunge zita remhuka wani dzinogara musango Gibbon gorilla saka ini Gibbon gorilla futi ndikati saka ndozozvipare kuti ndozozvipare kuti Gibson pandakaroora mudzimai wangu uyu Agnes uyu ndo patakandotora zvitupa tese naAgnes ndo kushamba futi ndo mushamba makorokora akazi tichimbwidwe akazati ati kure akazara achikura ndatetereka nesango ndo patakatora zvitupa zvedu zvokuti takangosiyana ne1 digit saka pamainyenge Agnes makatobuda pachinero kuti ndiri gandanga ndakamuudza kuti ndiri mwana waSabhuku akati ndaone chamai Sabhuku akati baba vachikufa saka wazobudira machinero kuti haiwe ndiri mwana waSabhuku but futi bali ukoye nenyaya iyi apa yatonyungura murudo kuti achiramba gandanga angarambe chiruziva iro gandanga ratosunya rakati handikurege shamwari kusvika kufa tiri tese saka mhuri yakura zvakadi mhuri ndingati ndine vana vatanhatu vandakapiwa naShe ndobva wokutanga ashaya ainzi Sam ane mwana ari panapa mukomana angarapo angosiya mwana wake mukomana mumwe chete ndobva ndaita musikana wechipiri ane vana vake 3 ana Panashe na Anyway naEvans ndobva ndaita mwana wechitatu anonzi Progi ane vana vakewo 3 ane 4 vasikana vese ana Kimberly ana Rejoice ari kudzidza kuZhombe koya Mara koya Tiana ndiwo vana vake kubva kwazouya uyu Alona ane vana vakewo 3 ana Atwell ana Tadiwa ana Nana ndo vana vakewo 3 ava kobva kwazouya Munyaradzi ane mwana wa1 anonzi Kutenda tobva tazoya Gotwe ane vana vake 2 anonzi Aisha
na anzani akela mnyowanu anofunga ane 2 months awe chizukuru chilazi woni wonga ane 2 months saka ndingati ndo maruva andakapiwa naShe. Ndikati mota dzataidhiraivha kuhondo yanga iri Sweden yaibatsira zvokuti amene kuti takazoita sena amene pamwe yakazongoona kuti atikodzera kuti tiite ushamwari unoenda kure. Sweden yanga iri shamwari yedombe. Yakatipa maLand Rover mangani matatu neVolvo. Zvokuti Volvo ndo yataishandisa pakutambira president wedu. MaLand Rover aya taishandisa kunge tichienda kumamaneuvers. Uku zvasiyana neregular army yekuti inonzi chichi isisi taiti kana vanhu vakuenda kupass out taiti yainzi march and encampment. Taitora masoja aya ataudza kuti tapedza kutrena toenda zvakaita kana sekupiwo sekuchegutu kana kupfuura chegutu tichifamba netsoka zvokuti zvaunenge wasangana nazvo ndo vavengi ana nguruve kana na shumba kana zvawasangana nazvo zvofanira kufa ndo vavengi vacho ivavo. Saka tosvika kwedu tondokemba tobva tichiita malessons ikoko then tobva ipapo tozodzoka manje pass out ndo yaiva pass out yasiyana neyamama akuita makuzitenda yekutofamba patara yanga yechibritish kai yanga yechibritish yes but iyi march and encampment ndo yaiva pass out yekuti vanhu vaqualify vakukwanisa kunge vachiita zvese because pamafamba mamchisangana maobstacles muroad pamasvika kwamasvika kwekwe makudzidzisana kuti right unoona pamuchasvika kumba munenge makagara ende kana makagara munogara sei unofanira kugara makadai uyo akatarisa uyu ari uko ende chii chinoita kuti uzive kuti apa pakadai so apa chapo hachisisiri chatati chiona tichidzidzisana zvinhu zvakafanana naizvozvo then from there tichitodzoko tine nyama nekuti tauraya nyama yeungu iyo combat painoitwa navanhu vanenge vakawanda uraya ingatize nyama. Alright, mubvunzo wangu wekupedzisira maimobilizer sei ndazopa pane nyaya pamanjira nyaya yekuti Sweden yaitibatsira even nemota mabara nepfuti imi leadership maimobilizer maituma vanhu vainokutuma mamine marepresentative maita sei kuti vanazotaura kuti bozonzwa kuti munhu aita kuti tanga tine pfuti yaibva kwakati tanga tine pfuti dzakaibva kwakati zvaiuya sei mainozvimobilizer sei papaine agreement ero kana hondo yapera mozotibhadhara kana kuti maingopiwa seshamwari neshamwari zvaifamba sei ipapo? Nyaya iripo ndeyekuti paiumbwa ushamwari neutungamiriri pamusoro vaumba ushamwari uyezve iyo OAU Organization of African Unity yakatoumbwa ichiziva kuti pane dzimwe nyika dzisati dzasununguka. Saka nyika dzisati dzasununguka dzinoitwa sei? Saka vakanga vatori nestructure yandaitaura kuti uyu tomuti ndikomuredi wedu haashumbita akazoshayiwa akatanga kuita ambassador muno ndiyanga ari secretary general. Saka zvombo zvese zvaibva kuna naRussia kuna naSoviet zvaibva kuna naChina kuna naRomania kuna naYugoslavia zvaindopinda mu-Liberation Committee yaitungamirirwa naAshumbita then zvozodistributwa manje zvakubva ikoko zvichiuya zvoenda kuZipra zvoenda inonzi chiiswapo zvoenda kuANC yeSouth Africa zvouyawo kuZanla zvichidaro ongo handitika ongo aiwa tatandara ndikuona amai vakutarisa ndofunga kuti murume wangu akureva nenzara nditochira imi ndikutochira imi timbogara yazvo kana svondo chairo tichingokurukura ndinopa hapadhuza tichingouya kuda kuri kumusha kakuprazi achiuraya rodrana aiwa hati zvakawanda zvasara zvakawanda hai katadaiso tatotengana ukama wakanyanya nokuti ndoziva kuti zvamuri kuda zvakakosha zvinokosha noti kukoshera ini zvinokoshera nyika
nokuti ndinongonzwa kufara kana ndichione kuti ndandiripo kana nyangwe ndakafa ndandiripo through kutandura kwatati chiita zvinofadza soul yangu ndinonzwa kungosununguka anditika ungu aiwa ndatenda ndinotenda aiwa mazvinzwira kwezuva ranhasi tomirira pano sekutaura kwavaita aiwa zvakawanda zvimwe vanogona kunge vachikanganwa zvimwe vagoda kusatiudza vachikuti handizvemuhondo kwaingoitika zvakawanda wanda asi pezuva ranhasi togumira pano from Westview kuKadoma ndina Elizabeth Nyagoyo our camera person and Frank Wesere producer of this program. Keep watching the program The Forgotten Veterans from Mashonaland West Province Kadoma. For today it's bye bye. Bana,
taigara mumakomo mumakomo yehondo aiwa taimhanya takabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumakomo mumakomo yehondo aiwa taimhanya takabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana magorira mumakomo aiwa taimhanya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.